Kulliant. Yamakaterera kudai so ndiyo Kulliant TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka zvekare ndine summary yamudhara Geza. Mudhara we yakatsamwa nhasi. Ndiri kuzviziva kuti zvigananda zviri kubhoila ende ukatarisa even manumbers vanhu vanga vachiona vanga vakawanda vanhu vanonokerwa. Unoziva kuti this one is going to be the biggest speech ever dzakambotaurwa namudhara Geza. Apa mudhara Geza auya achinyatsoratidza ubombshell jaiwo kwete ubombshell hwamunonzwa pazita sekutaura kwaanenge achimbozviita. Nyaya dzihombe dzaari kubata panapa ndichangotrayeka kusummarize mbijana handisida kunyotaura zvakawanda cause vazhinji ndida kuti muzoenda muchinonzwisisa muchinoteerera speech yacho, but inini kuuya ndichitaura panapa kuti vanhu vajaira kunzwa nyaya dzichitaurwa panapa Kulliant vabva vangoziva kuti zvizvi zvava zvichitaurwa. So pari kunzi nyaya iripo ndeyekuti uyu ngaasatambe neconstitution yedu, haasi kuda kudhererwa paconstitution. Ndo nyaya hombe iri kutaurwa namudhara Geza achiti we will no longer tolerate kuti nyaya yeresolution futi. Ndo imwe nyaya iri kunetsa. Resolution yanetsa, saka vanzi resolution yekuda kuchinja constitution hatisi kuida. Ndo zvimwe zviri kutaurwa namudhara Geza panapa. Anova mapoints anga akasimba chaizvo. Imwe nyaya futi ari kuti toda kuenda kunostopa everything zviri kuitika izvi because nyaya iripo pari kunzi vari kutambisa mari, vari kuplanda over 7 billion imari iri kutambiswa iyoyo. Saka vari kuifambira zvekare nyaya yacho. Ndo yaita kuti mudhara Geza auye zvekare akachinja face achitaura kuti hatingatambisirwe mari dzakadaro kama 7 billion iwo anenge achingotambiswa. So zuva rapiwa namudhara Geza achitaura kuti handei tinopedza naye, hanzi musi wa17 October ndo paari kuti hande tinoflada tizadze mastreets. I think action ndo chinja chamamba kamirira chimirira mone action bichanakira, saka action yacho ndo yabva yangoiwa nayo zvikanzi musi wa17 October mwana wese mutauni muHarare. Ende imwe nyaya iripo zvekare ndeyekunzi musatye, musasavhunduke kuti nyaya yekuti pasecurity zvakamira sei, because vatotaura kuti security vatosota. Ndozviziva kuti vanhu vazhinji vanozotanga kutaura kuti but last time papa mudhara pane paakamboti vanhu vanenge vane nzara kuti chingoenda mumashopu munopuhwa chikafu mungotora mashopu zvinhu zvamuri kuda tinozokubhadhara kana zvinhu zvanaka. Istruggle, zvinhu zvinotoitika. Kune tona umwe wakatofira muhondo vasati vatobhadharwa up to now. That's struggle. Kuna vanhu vese vada zverevolution zvezvia. Ndo nyaya yakandwa mudariro namudhara Geza pari kunzi hande tinoflada mastreets because hazvichaite kuti tirambe tiri pasi pezvigananda naED nekuti ari kutaura kuti Zimbabwe ndeye maZimbabweans, Zimbabwe haisi yaED. Ndo imwe nyaya iri kubva nekuna mudhara Geza inova chikonzero chiroti ati hande tinoflada mastreets. Saka pari kunzi mazimba ese prepare for yourself to reclaim your country. Unoziva kuti it's not that easy. Ngonzi yakuda kudzoka iwe ungabvisa munhu pashuga. It's not going to be easy honestly, but ndo zvinhu zvekutaurwa namudhara Geza because ari kuti we are our own liberators. Hakuna anouya akakugadzirirai nyika yenyu. Ndo imwe nyaya iripo nekuti panzi atoita basa rekunofamba futi achibribe masoja, and panonzi masoja vanhu vekuti vangwarisa mazuva ano. Haukwanise kungobribe musoja nekuti masoja vanozviziva kuti mota dzawatenga vanofanira kunge dzichitotengwa nenyika. Iwo president wazoita mari yakawanda kudaro waiwana kupi. Ndo imwe mamwe mastatement anga achibuda kuna mudhara Geza. Saka pari kunzi pakutengwa mota kwemasoja musanyanya zvovhunduka zvinhu because masoja vanhu vekuti vanoziva kuti zvinhu izvozvo zvinofanira kunge zvichitengwa nenyika. Ende pari kunzi nyaya yekuti mari iyi mune kutambisa mari muchingopa vanhu mota, muzvipatara hamuna mushonga, vanhu vari kufa, vakadzi vari kufa vachizvara, zvese zvinhu zvese zvanga zvichitaurwa namudhara Geza achitaura kuti saka tozoita sei ipapo tingaramba tichisekerere vanhu vachiita sei vachinhingirikina vachiita zvinhu zvakadaro. Ende imwe nyaya iripo yekuti vanhu hanzi vakukuziva chitsotsi chako, saka 17 October ndo pataurwa. Ende hanzi kwamutare ndikuziva kuti vanhu vakawanda vada kuziva kuti kwamutare chii chanoitika because kwamutare kuri kunoitwa imwe conference iriko ikoko yekulimitwa vanhu vanga supposed to be 7,000 as usual, but manumbers ari kunzi akadzika pa4,000. But mudhara Geza ari kuashua the nation, ari kutaurira vanhu kuti zvoni don't worry about that issue nekuti nyaya yekwamutare hanzi tine vanhu vatatuma vari kuenda kwamutare ikoko vachange vakamiririra vanhu kwamutare, vachange vakamiririra mastreets, vachange vachiita zvinhu kwamutare ikoko. Saka vanzi chandei tinopedza nyaya iyi ka1 once and all tese tiri panhingirikini papapa vanenge vari ime. Saka zviri simple
vanhu vari kunzi vari kuda kuparticipate vanoparticipatira kuharare kwamutare atogara atotumira vamwe vanhu kudhara. Thats Mudhara Geza, ndo speech yacho zviri kutaurwa. Kulliant TV, I'm out. Kulliant TV, team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulliant TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulliant, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulliant.